Maswera sei Zimbabwe. Ndine nhau dzakati sanganei muzora nhasi. Tine nhau yandichatanga nayo nayo yamutsvangwa. Mutsvangwa's wife, mukadzi wamutsvangwa ari pama1 nenhau yaiita kuZBC uko. Kune nhau dzakawanda wanda dzaaita dzemastarlink, dzemaposition aisa vanhu vakasiyana siyana. So kune nhau dziri kumubata dzakawanda. Amai mutsvangwa vanogona kupedzisira vadhonzerwa mujeri. Nhau yakasabuda pachena. Ndifunga kuti nhau iripo ndeyemaposition neyemastarlink nekubviswa kwakaitwa vese vanhu vakanga vapromota vachiisa maposition. Ende nhau yemastarlink iri kunzi iyo mwana wavachris mutsvangwa mwana wavo his son ari kutonzi ndiye anga atori munhu anga achitotengesa mastarlink aya munyika muzimbabwe. Anga akatomaadvertisa noti kuti zvokuhwanda zvanga zvanga achitozivikanwa wakawanda. So anga achitotengesa mastarlink muzimbabwe. Sazvirawo starlink rakatofladha muzimbabwe, vanhu vazhinji vanaro. Saka kubatwa kwazvakaitwawo kubva time yakaburiswa vachris mutsvangwa kwozoti mukadzi wacho zvakabva zvatoratidza zvese kuti pane zvaiitika oro target yainga iri this issue yestarlink or there's something deeper, but nyaya dzichiri kuongororwa. But tiri kuona vana mutsvangwa's family inogona kupinzwa mujeri neZANU-PF mamiriro akaita zvinhu panguva ine. Tiri kuona futi nhau iri kungotaurwa ingonzi mainvestors or mabusiness or macompanies ari kuita busy mainvestors this and that, kuri kuiswa mari mabillions of dollars into the country. Mainvestors ari kuya nemabillions of dollars. But mazimbabweans ari kuchema achiti no, mari dzamuno kutaura idzi kuti mabillions of dollars ari kupinda munyika, US is coming to invest, or mabillions dollars ari kupinda munyika, but mabillions acho emadollars haasi kuonekwa nemazimbabweans ari paground kuti ari kuite chii kana kuti ari kubatika ari papi. Asi zviri kungobuda zvichingotaurwa neZANU-PF nevanhu vari mugovernment ivava vachiti no, there is a lot of billions dollars that are coming into the country nemainvestors, but vanhu havasi kuona kuti ndepapi pari kuitwa nemainvestors pacho or mabasa acho ari kucreatwa ndeapi. Ndo chimwe chichemo chiri kutaurwa nenhingirindzi nezimbabwe. Iri kuda kuti toda zvinhu zviite jekerere and then todawo nyika inenge ichifamba zvakanaka tiri tese mazimbabwe pasina zvinhu zvakavanzika zvokuti tototi awa magovernment iri kutadza kushandisa mari oro kana kuti dziri ngori propaganda dzokuuya pamatv nepamaradio station nepamasocial media platform muchiti mari dziri kuuya. Izvi zvinhu zvakatooma, nyika itoomerwa zvakasimba. Tenda ndo zvimwe zviri kuchema futi nemazimbabwe. Toenda panhau futi yezvimwe zviri kuchemwa futi nemazimbabwe, nayo iri kuitika meya of Harare Mafume. Pane pari kunzi pane zvaasiri kunyatsotamba nazvo zvakanaka. Pane corruption. Painzi macomputers aichadjwa about $4,000 desktop. $4,000 is a lot of money. It's equivalent, I think, to something more than maybe around nearly 100,000 rands if you want to compare to rands change rate. But unoona manje price ye1 computer desktop mari yacho yakanyanya kuwandisa. Saka pari kuratidza pane chitsotsi nemunhu ari kupuwa dhiri iroro, either ndeweZANU-PF. I think maybe that's why makaona vamafume vakasapotwa neweZANU-PF vakawanda kuti vaende paposition iyoyo. ZANU-PF yaida kutambira madeals anenge achipinda anenge achiitika mumacouncil nemumasiti. Saka mapfume anenge achitamba game rachitambidza ZANU-PF madeals iwaya pachiitwa mari isingaite zvinova zvinopedza mari munyika. Ndo corruption yacho imwe iri kutaurwa neUSA kuti corruption yakadai so ndo iri kukonzera kuti nyika iparara. Because ukaona a good apple like yenhingirindzi laptop or laptop, you can get it maybe so around maybe 30,000 to 40,000 rands. So why so much pama desktop? So paroratidza pane chitsotsi chiri kuitwa pana namapfume pamadeals emacomputers. Paroda kuongororwa, vanhu vazhinji vanga vachichema kuti no, madeals anofanira kumira. Vamapfume vauda kuita zvecorruption neZANU-PF ndeyekuti ndo yakavapinza panhingirindzi pavari ipapo. So vada kuita madeals ari corrupt, zvinova zvarambwa neveruzhinji mumasocial media nemanews. Corruption ndo the big guy muZimbabwe. I think Zimbabwe ndo itori like the mother of corruption.
like ndetoti like into corruption yese inotangira muZimbabwe sitaenda kune dzimwe nyika paregional, because that's how the system is corrupt from every corner. Even magovernment mugovernment mese malevels is corruption, police whoever is corruption. So pada kudirwa nechirwere ichocho because chatekeshera zisingaite chironyasoongororwa chipedza chirwere. It's a cancer like now is spreading so fast. Kweta zvebepa rinonzi Herald riri kushorwa nevanhu kuti Herald rinongouya every year richingoti US is coming to invest in Zimbabwe, and what US companies are coming to invest in Zimbabwe. So they're saying vanhu vari kungoti every year Herald rinopublish anenge rine headline yakanzi inenge yakanyorwa nemabig letters, but my US companies aya anenge achiva invest hatimumaona, because for the past even 10-20 years Herald I don't know, it's some kind of a propaganda or what chainenge ichiwana from ZANU-PF. Inonge ine headline yangonzi US is coming to invest in Zimbabwe every year nemabig letters anenge ari pa front page. Kozoti zvanga zvichishorwa navanhu vakawanda izvo. Kozoti yashava achiadresa SADC nayo emasanctions achingonzi vanhu vanga vachitaura zvava it's a bit tricky pamasanctions, because vari kuti no maSADC members nemama countries southern Africa vakatonyatsoona chokwadi chiri pamasanctions, so vazhinji vacho havachakwanisa kuti vachipusha stereki. So even nyange kuongororwa kwaitwa masanction kuti azoitwa futi manyowani, hapana zvitsva zvakanyanya kubviswa, because makuona zvabviswa vamwe vanhu vakabviswa pamasanctions vacho vanhu vanga vasina na basa vakafanana naGrace Mugabe nevamwe vanhu vanga vasina na basa vakaona kuti tirambe tiinawo pamasanction vachabatsira. Kasi vanhu ava 11 vakasiya panenge vakuziva kuti ndo maroot causes ndo vari kukonzera kuti corruption iwande munyika, ndo vane corruption yese iri kutangira palevel iyoyo ichidzika all the way. Macompanies ese ana Tagwirei, ana Mnangagwa, vanhu vese vakataurwa vese vane macompanies esarura akabva sanctiona neUS, haana kana proper auditing inoitwa, hakuna auditing inoitwa. So mari dzese dzizo even hapana taxing, hapana chinhu, ndo zvimwe zviri kukonzesa kuti nyika iparare. So ndo imwe corruption iri kurambwa nemaZimbabweans akawanda zvavari kuchema nazvo futi also muno muZimbabwe. So zviri kunziwo futi izvo government inofanira kuprotecta vanhu. Government is there to protect and to create jobs for maZimbabweans ese, but government iri kukundikana ipapo. Government vanhu vari kuda kuti zvinhu zvinake munyika, but government iri kukundikana kuprotecta macitizens nekuvawanira mabasa kuti vanhu vararame zvakanaka. So zvimwe zvinhu zviri kunyunyuta maZimbabweans akawanda, nezvimwe zvinhu zviri kunyunyuta maZimbabwe inayo yekuitika macash robberies akawanda. Vari kuti mari iri kunyanya kungoflashwa pese pese, vanhu vachingotambisa mari, saka mari iri kugara mudzimba. So marobberies that's why ari kuwanda, because mari iri kugara mudzimba. So izvozvo mari inofanira kugara mumabhengi, panofanira kuitwa system yekuti maUS dollars ayagara kumabhengi. Seziti government ngaida kuannounce budget inotaura in the local currency, but after all then vanhu vanenge vachitora mugovernment vanenge vachiflasha ari maUS dollars, or iye anenge auda kushandisa maUS dollars. So kana muchiita budget nelocal currency, why is it kana makuda kuita zvimwe zvimwe makuda kuita nemaUS dollars, munofanira kuita nemalocal currency. So kana iita budget ndaigara iringori mumaUS kwete kuchinzwe zvelocal currency, zvinova sina zvinenge zvisinga make sense kune CS maZimbabweans. Ndo zvimwe zviri kuchema nevanhu, kwete zviri kutaurwa kunzi ZANU-PF haisina status yanga inayo muAU nemuSADC, because nenhau iri kuitika munyika yecorruption, mahuman rights abuse, kubiwa kwemaelections zviri kuitika, ende zviri kuitika around Mnangagwa and the government. Makodzero dzevanhu zvavari kungoita zvacho zvatopa SADC kuti itenderere musoro singatomboiti. Zvinova zvokutoti even nyangwa Mnangagwa zveuchairman hazvife zvakatomboita zvachose, because ivo kuti vatungamiriri vemunhu leader ane masanctions zvinotonetsa, because which means the block iri SADC rinenge rato sanctioned also. So hapana chabudira panhau yenhenge rikinzi yaMnangagwa kuti aite chairman. Even naukereonwa vachakereonwa nesummit, but zvato nequestion mark yakawanda zviri kunetsa. Kozi dzimwe nyaya dziri kushorwa dzekurambidzwa kwakaitwa rari yeblue movement kumukoba kugweru, zviri kuratidza kuti hurumende yaMnangagwa iri kutya
kuti vachamisa vadzoke zvino pabhosi iye iri kuzoti yakadyiwa navachamisa, so yakuzama kubata kwese mabazi ese kuti vachamisa vanenge vaida kusumuka. Asi vanhu vari kuti aiwa hazvinei basa ndeyekuti even nyangwe vachamisa panguva vachiri kutungamirira triple C vaingobloka marari avachamisa, asi vachamisa vakahwina. So aiwa ndo zvimwe futi zviri munhau. And pane nhau imwe futi iri kunetsa futi, nhau ichanetsa government. Zvinonzi government iri kuramba ichibata vanhu pahuro, ende vanhu vari kuita kanenge kutadza kufema, kuvharira pakona. Saka zvichaita kunge murwi uramba uchivharira pakona, nyoka ichashayika kuenda. So the only way yainenge yangosara nayo ndeyekustrika, kuataka or kuruma munhu nyoka. So ndo zviri kuitwa like mazimbabwe. Zvinonzi anger is growing too much mumazimbabweans. Saka vachapedzesera mazimbabweans vapinda murodhi vakudemonstrata, ende zvichipushirana towards kutime inenge yakuitika SADC summit. Vanhu vari kutaona macomments akawanda vari kutaura no, kana vanhu vachida kungofa kana vachida kungourayiwa zvakangofanana, because vari kuzoti aiwa isusu vanhu hanzi tatongofa kudhara. Koita pamasanctions, masanctions akatoitwa is just like kuti unotora bhazi or truck wobvisa mavhiri. Hapana nyika kwainoenda, especially vanhu vakaiswa masanctions ana munanganwa netimu iri, because ndo riri kutolidha. Saka nyika hapana kwainotomboenda, vakatongoramba vatongopo is a problem. The only way is for these guys to move, to be out of those positions, or vanofanira kuita zvokutaurwa neUS yacho, kugadzirisa kodzero dzevanhu dzavari kuramba vachidzvanyira. So for example, kodzero dzevanhu dzayo dzinotonyatsooneka simple yekuramidza kuita rari kumunhikirinzi mukobha. Zvinhu zvazvitwa setup, vanhu vakaapply, vanhu vakapuwa go ahead, zvorambidzwa. Ndo zvimwe zvinhu zvaive zvichitoonekwa zvaive zvitori pachena, zvisina zvokuti chichi, zviri pachena. Zvana even nyangwe ana magaya kuenda vanhu vachiti vakarepa, voudza even mukadzi wapresident ndo zvatiri kuitwa, magaya haasi kusungwa, haasi kuita sei, hapana munhu ari kuvatarisa. Ndo maraitsi acho ari kutaurwa acho zvavanoti kana vasiri kuziva. Ndo zvinhu zvichida kunzi zviende kumakotsi, vanhu vosungwa, vanhu kwete kuti ini zvandinoziyana nengi handiende kujeri. Ndo zvimwe zvakafanana naizvozvo. Kwozoti imwe kuzoti zvinonzi SADC yaudza vamunangagwa kuti no, you are just a caretaker for now. You are just a caretaker of Zimbabwe for now. You are not a recognized president. You are just a caretaker president. SADC haisi kurecognize even young Zimbabweans haasi kurecognize as a president. So road map iritopo, SADC ida kutocreata road map yekuti muitwe elections matsva, ndokuti vakwanise kuti aiwa Zimbabwe yaana mutungamiri. At the moment SADC haisi kuziva kuti Zimbabwe ine mutungamiri, haisi tomboda zviramunangagwa zvavari kutry by all means kuda kutry kuforsa SADC kuti inge ichiwirirana nezvavari kutaura ivo. Zvokunzi pari zvino SADC haisi kuteerera zviri kutaura namunangagwa. SADC ndeye iri kutoudza vana munangagwa negovernment yavo zvokuita. So ndo dzimwe nyaya dzana dziri munhau muzara nhasi. Andotenda Zimbabwe mune zuva rakanaka. Ndikurudzira vasita vasubscribe, musubscribe, and then mushare also maaudio nemavideo edu, tichikunzirai nhau jekeredzi straight dziri kuitika muZimbabwe, makona eZimbabwe akasiyana siyana. Tikumbira also mubaye also ka notification button kamusati makabaya, then munge muchizoona nhau dzatinenge tinadzo padzinenge tangodziposta. Ndotenda Zimbabwe. Thank you.